Right, ndichitenderera ndiri mumastreets esocial media adhuma nemukomana anopisa panapa ya ndungi yut zviri kudidi makasimbere mukuru bobo aise marunnings ava ndiri mutano hase zvamukuona mukomana injanji aiwa ngataurira nechokwadi mukomana injanji iwo wakambonzwa wakupenga kaiwe ndonyaya yandoda kungobvunza chaiyo kuti ukonfirme watombotendera uchinzwa wakupenga ende uchinzi mutoriro ndori kukupengesa amurenema vanhu ndo vakadaro ini makasangana ini makazvitarisa mungono taiwa mukomana mutano ndo zviri kuninetsa zvemutoriro nebharubha ini handichaziva hauchaziva kana kuti wakamira kana kuti handizive kana pana akamboyawo achindirwesa mutoriro kana pana akambonditengera mutoriro saka vanhu zvavanotaura ndizvo ikokumba kwavo aisatipo izvi handipindire ipapo haukwane ipapo handipinde ipapo varume allright condemned ndazviramba ko panyaya dzemangoma apa right ikoko ndokwandopindira ikoko ndezvipi zviri kupisa zvamaimanje izvo zvindine chandakaona blot inonzi siya iyoyo nekamwe kanonzi x wangu waruza 2 iwayo ma1 x wangu waruza plus masingles collection andoda kupa musi wa3 July ma1 anenge ari 10 achitenderera zvakaomara allright so tiri kuti mafans ako anofanira kutarisira music yako iri kuuya maimanje saka vanenge vachiiwana papi vanoenda vangonosecha payoutube at ndunge yut official 10 painstagram ndunge yut official 10 facebook ndunge yut official 10 ndichaburitsawo 10 mangoma neuwandu hwawo right so zvatiri kuita munhu mwana wese inzwa ka munhu wese enda pa ndunge yut official 10 right ende ipapo unosubscriber oenda unomufollowa kuitira kuti paanongodropa zvinopisa iwo kurumidza wadi wanzwa kwete kuti wozongonzwa vamwe vakutaura nezvazvo aiwa ndiri kutoziva aiwa handidi kunyepera uyu ndewangu uyu ndewangu ende musamhanyirira kutaura zvamusingazive mukomana chinonzi mutoriro haitochizive netest yachona kana chii unotochiziva here unongonzwa ungatozoonawo mundiratidzewo right from Uncle saying Nandunge Kitichi boom bye for now